This recording was brought to you by Church of Christ. Church of Christ. Leadership and church development. Leadership and church development. That's the lesson. Ya ndinayo ida kuti ingobatwa muchidembo panguva ino. Pane lesson ina brother Mlangeni chatera pamberi nechekuita leadership as well. Ndichabata a certain angle ine chekuita ne leadership. Iwo ndovasira kuvazobata the other part. Atikuzoda kudefine zvakanyanya and dwelling on definitions zvakanyanya. And I assume kuti vazhinji vedu we know what leadership is. Tinoziva kuti leadership chii. Ndizvo even vana vachiri vadiki it's normal. Vana vatongoziva kuti no uyu ndi leader. Vachita maumbwa avo unotonzwa vanoti iwe ndiwe baba. Iwe ndiwe mai. Iwe rimbwa. Zvimwe zvinotongobuda pachena zvega ende zvodevelopa zvakadini zvakadaro. So in other words, tichiti susu, not everyone is a leader. Hongunogona ifeka go trouser pachechi but you are not a one. A leader. A leader zvinozouya nekuda kwezvaunongochita ndo zvinozodemonstrata kuti urichi you are a leader. So we need to be aware of some of these things. And on top of that, I need to explain as well that when we are talking about leadership, kana tichitaura isusu nenhau yeutungamiriri, in a way tikutaura nhau influence. Now influence. Ndafunga kuti vamungoonekwa kuti tisimuke tichimba pamuona kuti pane vanga vakukonzera nenge pachimbwa ende pachimbwa zvakanaka. Asi ndaida kurespect semuridzo chikoro mazodzinga pa. Ora zvakanaka. Now hanzi ndaida kuti ndingona respect maite. Asi zvandanga tofunga ndikati kasadza kai. Kani ka influence kabrini. Kauchiitika manje. So leadership essentially takatasana isusu nenhau ye-influence. And things will just happen nekuda kwe-influence yani yako. And apana command iripo. Asi zvinhu zvakungoita and we are following you nekuda kwekuti pane zvawaita zvakonzera kuti tikwanise kudini kutevera. Makuseni tatakapfeka kwa uchipisa ako makuseni asi tatakapfeka mabhachi vazhinji panapa. Pade zvine zvatiita vazhinji havasisina. Hallelujah. Yes. And zuva rakumboya rikakuudza kuti bvisa bhachi. Asi wapedzera wambodini? Wambobvisa wega. Pane ka-influence kaitwa nezuva patiri. And we ended up tabvisa mabhachi indazongopfekawo panapa because ndakufanira kutoya pamberi. Mandaripfeka asi hazvina kumira zvakanaka. Now, tataura isusu tikati not everyone is a leader. As leadership inouya nekuda kwezvaunenge uchiita. And you don't command the leadership. Zvinongozviita zvega. I know kuti pakati pedu tine ma-committee members kuma-churches. Tine ma-elders and deacons. Vamwe hamuna pamunonzi pamuri. As for those ma-formal leaders kuchurch, vanonzi ava ndo vatungamiriri venyu. Tine vamwe vatungamiriri vatoti ma-informal leaders mumachechi. Ndekuti mimwe elder mukasunga muchitaura kuti ngatiite zvakati. Vanhu havadi. Asi pane mumwe mukoma muchinda arimo muchechi. Asiri an elder wedeacon. Okuti akasunga taura kuti zvinotorwa zvazviiti. Ngatisaite. Vanhu vese havaite. Leader ndiani baba? The plaza is right. Yes, that's the leader. And this is come over my church to Pagamira say, we I don't know kuti my leaders are pano, my elders, my deacons or committee, whatsoever set up a mina when good nature and leadership being compared to those guys and I'm in Givana. And the influence in Tian and immediately as leaders, are you able to stand up and say that it is Zakat and the people will simply follow you? Kana vasingaiti then leadership yenyu iri kukundwa nemuchinda weya. And like it or not, ndo zvazviri. And for those vari companies or whatever organization, it's the same.
And you need to appreciate kuti pane musiyano uripo pakati pa leader na manager. When I talk about leadership, takara nawe influence. And you lead people. You don't lead things. And uribori leader as long as vanhu vachiri kuda kuti urambe uchilida. Kana vasakude wa manager pachechi. So as long as my followers vachiri kuti yes, then uri leader. But kana vanhu vasadi varwadziwa newe, sai that vanhu vangoti zvino vachabva here ino nechede kuti atonzi leader hazvina a defined term. Kungoenda ndizonaka. As long as ndichiri mupenyu I can still lead. Asi dzimengoya now incapacitated hazvichatodini, hazvichatoiti. So pama situations akadaro wakungomanage ako. I did it. But people no longer want you. So my leaders, tine responsibility on ourselves. Kuona kuti tichiri nema followers here. Kana kuti tangovateka. I think each one of us, leadership, you can actually tell this. Ndakanangani my leaders. Panopera gore. You need to evaluate your leadership. You evaluate it through giving me vunzo. Can I the question if you like to my followers end? Can you evaluate? Pamukana pagadzikene pa. Muone zvamunoudzwa. And my response is that I anonymous. Munaise starani. That way you would be able to define whether you are still a leader. Kanata who's kana twango manager zvako pachi pachechi zakanaka. Church development aso twango yakati rebendi lesson 4 panyaya church development zvavanhu kubata nchimhanya pa church development kuti church inzi iri kukura. 4 things are critical. Number 1, the issue of quantity. By quantity, we are talking about number. Particularly with Isusu, in 2015, at your congregation, Makanga Muri 20. In 2020, Maa 25. In 2025, maybe you are now at 45. In other words, in terms of quantity, you are what? Murukufamba Murukwenda, you are developing. Number 1. Number 2, we are talking now about quality. Mando Christian spirituality, Christian. Now, is there development pamunhu we are doing in Nemwe and Sangam? Tazo batona pamwe chete as the whole body can say congregation yes. Are we developing in terms of spirituality? The activity quality here. Dzimengwa kunetsa kwa white in 2010 as a member. Kubatirwa demo kuti yekuchechi nenguwa. Ndokubatirwa demo kwa chirungu in 2025 kana twatoneka newe. Which means apana development iri kudini? Iri kuiti. Izvo zvikukumisa kuti defend the teaching iri mushoko raMwari about the church. Zvinotokunetsa zvinotokuvhara. So development apana. So now we quality number 2. Number 1, quantity. Number 2, quality. So we takatarisa mando yacho, the texture of the Christian, how is it? And is also determine kuti tikuenda kupi. Number 3, we are talking about organizational development, kind of leadership. Now, pana we kutungamirira iyi, we are talking now kuti pale development iripo in terms of how we are leading as leaders per church. Your followers should be able to say, kutungamirirwa kwataitwa 2 years ago, na baba ningi, kana ne leadership yese, ne kutungamirirwa kwatiri kuitwa gore rineri aiwa zvashanduka, vanga nani. Adi madzimeda ndokuzvita kuti haizvezva baba manje.
Ani baba yangu ari boys vakataka kurora paya. Ndizona hiyo. Asi zvino zvimudzimai anoti aiwa zvakudina. Zvakuita. And agona kunyazi different andane murume manje. In other words, paubaba wakadevelopa wakawedzera from one level to another. Cause vamwe varamba vari pa same level ava develop ba. So in terms of leadership, panao church development, in terms of how you lead, and in terms of yourself, unengo chidini uchimedzera from one level to another. Ndichanzoka pa point yo. Number 4, panao development, tine now material development. Zvinobatika. And in this case, at a congregation, you were aiming at this item, Manganayo, and then muka aim for something else, and you made every effort to reach there, Mukashika Koko, and Manganacho. Maka Pama Benja, I know what this is my animal chair. Pamauto Funga is a soul from church. So you are developing in terms of social living. Just like in our lives, good tea. Unenga uchiti ndikashanda dauta chakati ndikashanda data chakati dauzotenga chakati ndona hata nezvayo in congregations panofanira paina anonzi ma celebrations. We were targeting this as a church and we went to reach there tavanacho and we celebrate kutadini right. Hakuna munhu anonakidzwa kana kufara kugara panzvimbo isina development kana iri mvura isingaereri yada chitine ine danger ndizvo right. So we are saying that these 4 items dzinofanira dzirimo in the mix, and then kana dzavapo takutaura church development. Unogona kunge muchikura in terms of number, vanhu vari kuwedzera vari kuwanda kuchurch, asi kumwe kwese kwakamira zvoreva kuti iyo inonzi force growth, you are not developing. Tinombozvita one tikambe takatamike kuti hapane zvembe zviri kungoya kuchurch kana zviraisi zviri kungouya nezviufufu ndizvo nani. Munoona kuti nhamba yedu inenge chidini ichimhanya chidini ichiwedzera ngazvingomira chete ndopa munoziva kuti takairasa. So you were thinking that you have the numbers but makanga musina quality. Vanhu vaiuya nekuda kwehufu, vaiuya nekuda kumaheu nezvimwe zvakasiyana zvatinge tichipa vanhu. So we are saying kuti inenge yaforce growth kana yakadaro. Pane rani mvunzo so far. Wedidiki zvayo asi tinotendera kuti tingowana 1 or 2. Yes. Leadership. Organization. Alright, we are saying kuti iwewe as an individual, in terms of how you lead, you need to develop the way you are leading your people. Then even as a whole group, you also need to develop pakutungamirira kwamuri kuita vanhu vani venyu. And not only that, the systems that you develop, ma systems ekuti zvinhu zvifambe zvinofanira zvichiimprova zvichienda kumberi zvakadini. You are learning from your mistakes and you are moving. So kana pasina that development kuma leaders and in the way you lead, then it's not affect a church development izo zvezvo. I think zvakanaka. Zvakanaka. Pane wefuta. Yes, I'm fine. I think the term that you might want to use is ballooning. And in simple terms, what will happen when a balloon kana marchingo rinongozodini? Because pane zvinhu zvisipo zvinofanira zvichifambirana kuti risaputike. So if rikara marchingo uchingowedzera pressure chete, it will end up exploding. So unotora zvese kana mchida kuti riwedzere pakukura pakuchisimba kwacho chekunze chiya ngauchinge chakadino zvekare chakasimba. So zvakufambirana nama. Thank you for that one. Right, maybe the last speaker, yes, Tarain, mfundisi, yes. Ndakura kutsarangure kuwedzera pa organizational growth. Nditi ndikuwa kutaura maybe kutaura kurongeka chaiko pasangano. Zvinofanira zviri development. Kana titaura nawe kurongeka, kutarisa zvimwe zvinoitika pachechi. For example, pane zvimwe zvikudu. Ndezvo tikwanisa kutaura kuti chechi yakarongeka. Tichiona
even kana kutsvaira muchechi chaiko chaiko chechi kana isina kurongeka inogona kupedzisira ine vanhu 100 but panogona kushaya kana munhu mwana anodini anotsvaira pachechi. Saka pane chimwe chimapolicies, for example, the way we handle mafunerals edu. Sometimes kurongeka kuenda kumusangano zvinhu izvozvo zvinoratidza kuti chechi iri kuoneka kuti iri kukura pakuita kwayo. Yakanga iri palevel iri pasi but maitiro ayo akuita anoratidza kuti iri grafu iri kukwira kuenda kumusoro. It means iri kurongeka. That's organizational. Saka zvinomezhwa izvozvo zvinotarisika futi kuoneka kuti chechi iri kukura here kana kuti haisi kukura. Zvese izvozvo all those 4 components zvataurwa zvese zvinofanira kuramba zviri kupositive zvichikwira kwese kubvira pekuti organizational tiri kukura, quality yairi kukura, quantity iri kukura, zvese zvichikwira kumusoro. But pamwe pacho quantity ikaenda kumusoro, quality iri pasi, hapana development chaiyo. Kana kuti tokwanisa kuita quantity yakakura but spiritually toti vanhu hapana growth. Takawanda but kurongeka zvorodza kuti hapana kana kurongeka. Saka zvese zvinoita kukwira kumusoro. Maita mufundisi ndichazingenda kudzoka back again to some of the components dziri kutaurwa namufundisi zviri kurelate to what we are saying kuti in terms of organization itself tofanira takarongeka tichirongeka tichienda takadini takadaro. Let me nguva yedu idiki chaizvo saka zvinoya nichamhanya tichimbotizama mumaoko ndodzoka futi tichienda takadaro. Now each congregation iri pa a certain level, and as leaders at times you need to define yourself kuti sema leaders tiri pano and as a church tiri mbori pano. In terms of church development tine inodaidzwa kunzi rising stage where you can see that the church is going iri kusumuka. Takabataniza zvinhu 4 izvi. Even if you want to go for one item to another, you can actually define yourself in terms of numerical development, we are going. And in terms of material development, we are rising. You define yourself. But about that, really 4. You can sit down as leadership. Define. We are rising, we are going. Level 10. But as next level 35. We are rising and we are going. We are not in rising stage. And we have some congregations. Number 2, remember congregations. Alipane ya tu daidza kuti flat kana plateau stage. Muri pa same level. Zvamakanga muri 2010 ndo zvamuri ezvinezvi. You are not going up, you are not going down. Muri kumaintaina. Muri pa same level. You are not the plateau. And in terms of everything, you are just there. You are just hanging in there. That's the second level. Now, the third, my congregation, Aripa, that's the decline stage. But as next they are going down. But one to make Makam 70, as next Masarama 25. Matopa 5. Pa spiritual growth vanhu vaingomhanya nevhangeri zivo yakanga iripo vanhu vachida kudzidza but ezvinezvi are now down. Vanhu vaifarira kuya kuchechi but ezvinezvi makwikwi unotobata demo kuti vanhu vadini. So in terms of decline stage, you are going down. Vanhu pa leaders followers haachakudeiba. So we are going down. Number 4, my congregations are planning on your death stage. But death stage, we are talking about Nesangano Pakati, Ezne Zapasisina. Church Yakadini, Yakafa. Wenda kuparara, wenda kufa. Fortunately, tinozonena on the resurrection stage. Yekuti kwazongoita wamwe tahande timbono mutsa. Me pane mwe munhu wana asara ariko na nengwesangano iriko. Kwemboita wangofunga kuti hande tinodini? Tinomutsiridza, wanomutsiridza church yotanga futi ya resurrection. Sati kuti end of our churches kwatabva kwacho.
kwese kwatiri pane level yamuri. And munotozviziva ndo pataipa patiri. At times you may need your members to define my leaders. Munomboda kuti my members enyu adefine kuti pati. Because at times munogona kufunga kuti as leaders ndo is maonero kuti apa. But sema members hapasina zviripo. Vachikuona kana vachiona chechi chimiro chiripo. Here is the issue. Every congregation iri pa level yairi because of leadership. Any congregation iri pa level yairi because of what? Leadership. Kuti church ikure inoda ma blessings a leadership. Good what? Leadership. Mwe murume anonzi Norman Coleman anotiye, leadership isingazivi zvainoita ishamu kusangana. Ndangwesa kushona. Leadership isingazivi zvainoita ishamu kubi kusangana. Hausi kubata shamu kuri wama members. But because you don't know what you are doing and what has to be done, ndiwe watowa shamu yacho kubi kusangana. So church inoda kuti ikure inoda a blessing of good leaders, and that church will develop. Asikana my leaders vasiri kudevelopa, then it means kuti ne church inomirawo. Let me mention this. One of the most important issues that is needed in leadership. It is very key in our continual development. Same leaders. Kungave kumba, kungave kubasa chaiko kwako. If vetanangana ne church, you need to continually develop yourself. Remember vanhu vatiri kutungamirira pachava ro develop futi. Take note, handisi kutaura inini nenhau yekuti enda kuchikoro unoita diploma, unoita degree, unoita masters leadership. Handizvo handitaura izvazvo. But on your own unofanira kugona kunge uri munhu anofambirana nezviri kuitika. That way unoramba uri relevant kuma followers. Ndipabzokorere nemwe engo. You are a leader as long as you are still relevant to your followers. You are a leader as long as you are still relevant to your what? To your followers. If you are no longer relevant, then you are no longer a leader. Alright, now we are moving. My followers are going to tell Kumashuro, and we are going somewhere. Now, in terms of how I do my things, in terms of leading them, vakabvambo vakasomira apa pane zvandiri kuziva inini ndo zvavava kuziva ivo. Then kana vava palevel yandiri chimira kuleader inolonga leader. Let me repeat this. Ndiri kuti patiri kutungamirira papa panenge nditungamirira ndichifa because mafollowers vanofanira kuona need yekuramba vachiteera mashure mangu. Kana vasisaone need, maybe kudzidzisa kwandakaita inini zvandakavadzidzisa vaakuzviziva zvese. So kana vasvika pane zvandaakuziva ndiri kuziva zvese inini, it means kuti hapasina chicho chandichandaitsei chandikavadzidzisa. Ndosaka kana kuri kuzvikoro ngavachigraduata vaende. Ngavachienda because zvavanofanira kuti vazive vadini? Vaziva. So kana ndisisina chimwe chinhu chitsva chekuudza munhu kuti aramba achinditeera, chiregera kutungamirira. Kuchirungu tinoti isusu, if you stop learning, stop leading. Let me
come in a different angle, maybe good things to say what we are saying. My churches, my jinji, are dropping my numbers to my youths. We are losing many what? Youths. So that's no salata no kurva kawan. But the leaders are there. What is happening? My youths and my needs are. My challenges are to face. To say an extent they put it, my challenges are and my needs are. They are not being addressed to church. Nebuda put issues are too subusiva put money my needs mana. So at the end of the day, money doesn't. Money does not just money zani. As enemies leaders, issues as leaders. Tikangata pastors no my kuma youth chirumboneta chi. Silikuwa chitambuza zi. We identify and we try to address them and meet them at their needs. Munona kuti because munona kuti vanoramba varipo vainesu. Because we are able to, we are relevant to them. There's a lady. Look at it like that. I can't Mfundisi. She's a single mother, and up to now she's still a single mother. Mfundisi inini ndikakurorwa. Yedo mbesa kusai. Pani mama followers nezimwe zvinokwana unobosarira kupi? Kusai ndizvo nai. Anofundisa inini ndirakuroorwa. Ndinemba yangu. Mari dzangu ndinadzo. Chero zvake murume anongodzi murume anongoda hake, ndiringoda chii? Andisida kuti ndiroorwe kunze kwechechi, ndakuroorwa pai? Muchechi. I'm talking about trying to find solution to certain challenges. This one you might remember at one time takaita musangano kwa Muzokomo. Manikalend taigadzira inagushasha taigadzira seju yemusangano. Sa mbataisa imwe lesson yekuti ma widowers vaite lesson pamwe chete. And then ma widowers ndomba hatiza ku lesson iyoyo. Then ma single mothers nema widows umba wasara vega. Ndomba vatidaidza tiri vaviri. Zvikanzi takudaidzai imi mpana apa paseju pe makanyorwa tofange tine varume vakashakirwa nemadzimai kana vangoraramawo vega. Asi hapana kavatiza. Tipewo permission tende kunovatora tiri kuvaziva. Ende vakapulitsa pachena zvanzi isu vafundisi tirakuroorwa. Now these are the women that we have in the church. Varoti vadini? Varoorwe. But as leaders at times we don't know what my needs are. Don't patinga tafuta rise with challenge and we try to mix and match. Kuti zvinhu zvidini? Zvifambi. I'm talking about being relevant to your what? To your followers. Izvo chikunetsa, one of the main issues with my youth is drug and substance abuse. Yakazara ende vakastika vana. Zvakanyaya kuchechi vanoya vakadini futi. Vakastika futi. And we are saying that as leaders, taziya kuti tagara pasi and we are looking at issues affecting our youths. And we've identified it. And then we try to find ways of addressing it. Takutsvaga vanoziva nyaya yacho. Nesu vacho tirakuedza kuwana katraining katongwana kadiki with regard to these issues. And then we try to address these issues. Tadaro, we are now relevant. Kupi. So my leadership, inaita church development, leadership, inaita kuti church ikure, inoramba chingo start na issues on ground. Starting your members, knowing them, and trying to meet my needs ani. And this is my single mothers or whatever, I don't meet my needs on my bedroom, but you try to find ways and means to address. And some of these, kanapane vanonetswa nevana ma single mothers, because the father figure is not there.
So at times vari kunetseka vari mudzimba. But if you want the church to develop, you identify my needs, my challenges, and you try to address them. So in other words, you are learning. Urunodzidza uchitoenda muchibatsidza mamembers ani enyu. Izvozvo every Sunday tinoita vanhu pano napo vanhu vanouya pamberi vachitaura nyaya dzavo. Patete varikuda kunamatirwa uya pamberi paya vouya. And research says that almost 50% yevanhu vanomira pamberi vachitaura, especially zvinechekuita nemachallenges muupenyu, havasi kutaura chaizvo chaizvo. Vanhu vachingoenda kuvharavhara nekuwandaura bosi kuna nanhingi vakateri varimo muchechi. So maleaders vanhu vekuti vanotarisa kuona kuti chiri kuafika mamembers edu chii. So proper leadership is not exercised in the church per se, but it is exercised more outside. You can stand to challenge this. Leadership is not about musesani. Ekuti iwo ndori kuimbisa iwo ndori kuparidza. It goes way beyond that. Taona isusu kuti munhu ataura kuti kumba kwangu ndiri kumbura munamato. Hatisi kugarisana zvakanaka kumba. Atopedza. My leaders ndevekuteerera kuti zvataurwa izvi. There is more to this. And then go and find ways tinyatsonzwisa nyaya yacho. Otherwise pampacho vanhu vedu vari kuramba vari kunetseka because hapana ari kuya kuzoadresa nyaya dzake. Otherwise most of the things zvinoya pamberi at times ma-counseling issues. Anoda kuti as leaders we identify kuti pane nyaya, and then you try and go and address. Nyangwa waya achitaura kuti ndiri kurwara, merely giving a prayer is not enough. We need to make my follow-ups. So what is kurwara? Makamboniona chirembera. Zvakamira sei? Kume kurwara hakudi mapiritsi. Kume kurwara kuda kuti iwe ugare pasi munyambonyatso kurukura. So leaders are people who see beyond their followers. And we are able to determine kuti tofara kufamba neroute ipi. That way we remain leaders. So ndikuti nini? My leaders vanhu vane continuous learning. Number 2, my leaders takanangana church development. Vanhu vaneta muono uri kumberi. In the world of the blind, munyika yemapofu, a leader ndiane ari kuonera kure nekaziso kari kuda kuvhara, ari kuonera kure. Ndiye leader wekuti ma followers vari kubvunzwa tichiri in the right way kuti hai tichiripo, and vari kumashura havasi kuona, and they asking you uri pamberi nekaziso kana kuvhara so kuti tichiri in the right way here. Zvanenda guma kudombo panapa, are we still the right way? And then you say yes, we are the right way. Ringo dombo rimu road, but we are going. So leaders are people who see beyond and who are able to, we develop my vision. At times, ukaona munhu ararama asina vision, upenyu hwake hakuna kwaunoenda. That's the same thing nechurch. Yes, the Bible riripo to guide us. But as a church, as leaders, we need to have a vision. Where we are going and where we are taking people to. But at times, if you are being led by a visionless leader, but where are you going as a church? So leaders are people who develop vision. And vanosvika kuvision kwati my followers asati asvika. Tataura this is where we are going as a church. My followers vakutaka kufunga sati tinosvika kose, but iwewe as a leader watosvika kokare, you are there. Watoona ari kwakamira sei. And watoya kudzoka kunoudza my followers ano kunosvikika. We can get there. So you munotokwazisa ramangwana racho nhasi as leaders. And you are able to sell your vision kune my followers.
and wotenda buy-in yako yakanaka sadza vanongokutera vachinini vachienda vakadaro, and you achieve much. So church kana yakamira pasame level, at times hatina ma-leaders vane vision, the congregation is going nowhere. Iri pasame chi same level. Ngabve leader, tise leader ngwasa atipe muono kudini bekuti tiende. Moses anonoka kubva mugomo. Moses anonoka kubva mugomo. Timiri pasi kuti Moses anonoka ngatichitsvage mumwe. Ndomwe vapedzera kuzoumba chiumbwa chani chavo. At times when you communicate vision, we need again to inspire confidence. Kuti kuna Mwari kwandiri kuendo, kune zvikuru zvinobuda ikoko. Chingomira impijana zvichadini? Zvichanaka zvichaita. So we need to inspire confidence. But a leader pachake kana achitodhauta kuti tinokusvika heroko. Pena kuna kwamunoenda. Bosi yaritodhauta kare. I think my leaders ari pano munogona kuzoona kuti pamune muchidiscuss ayo issue pachurches leaders. Pamwe pacho munoteta one of the leaders akaitodhauta zvakanyanya. Hazvibudisi. Takambozviedza izvi. Hazvibudi. So munhu akadaro arikudhauta strength yaMwari nekupindira kwaMwari kuti zvinhu zviitike. Already patinozoita nhau yekuti takuda kuudza mamembers zvatoda kuti tiite, iye atori madhausikara enangoroti nanerweseri kana papinda politics church politics yekuti atenda nekusaida kuti hazvina vanhu varuma zvazviiti vambai varume zvazvishandezvo odzoka futi kumaleaders oita kunge ari kutomira nemi asaisa influence pasapo. So at the end of the day kana tine vanhu vakadaro within leaders, you are not going to go anywhere. So leaders are there to create vision. Tiri kuenda kupi as a church? Munozoona muri papi as a church or as leaders in 5 years to come, in 10 years to come? Rangareta kuti hakuna munhu anofanira kugara pano pasina chii, pasina development. So we need to, my leaders, we are there to develop vision. And that develop a vision yacho, even can touch like input from our members. Let's try to live the vision. Kutoita kungeta topo. Ingoni kamwana kana kachipusha chidzina one. Kachita unge kari kudrive. Kane kachitomba kanita nema sounds acho. Arito report atosvika. We are getting there as a church. Vanozongotera zvama followers, but we are excited with where we are going as a church. So that, you know, kind of vision, it excites. It builds confidence. It is out of one, we are going somewhere. And I've mentioned that Panavan and Faragarapan, Paolo, we are going nowhere in Mkuru. Now we are not going to stop. The bonus will take a bonnet of Panazamutam Kapasa. Without umboona because kutsika kuudza kuti no chibva pachigaro haudi. So tinokutamba dziri pasapa kusvika kuti hazvarema mani. But we ngatipe hatipi. Uya musi wakati tiite zvakati hatiuyi futi. Pamwe pacho tiri kutokomunicata ipapo kuti chibva wagarisa. So at times we need to read in between the lines. But the message would have passed down to us silently. And we need to what? Zvasiyana nepatinomanikidza kuzvimanikidza, you know, the loading offer. Zvasiyana. So we are saying kuti vision. Number 3. Taita vision yedu. I'm coming to now leader. And we are saying kuti isusu tisi tinoita kuti zvifana. Taita vision yedu iripo, and we know where we are going as leaders. And communicate a vision in which kuti ndo zviripo izvi. And everyone sings that vision. Anoziva kuti tiri kuenda. Izvo simukaipinda makambani. Muchingopinda pamaentrance so. Mune muchitoona pakanyorwa vision, mission, values. Ani mune mungozoona? Kwa kuchechi. And we have many professionals kuma congregations. Vanobva kune zvinhu zvakarongeka kuma organizations. Voya kuchechi hapana chiripo.
Taya musesande tongoita mwinyi paside. Tangoungana so. Pana ngatimbise. Pane ranga ari kusundwa nemweya kuti aparidze nhasi. Wozoona manje munhu achati ari kusundwa nemweya kuti aparidze musoro. Vakomana ndomweya wacho ero. Hapana kurongeka kunenge kuripo. So leaders leadership iri geared towards church development. Ine leadership yakarongeka. Yekuti vision yesitinayo, but taakuchiplana now. We are strategizing tosvika kuvision iyo sei. And kana iri spiritual development. Under spiritual development tatone neme activities atichaita taronga kuti this is how we are going to do things. Kuti chechi dini ikure in terms of spirituality. So menzaniso. Kana riri gore resitatone theme yatinayo. Gore. And tatone subdivide maybe theme into quarters. Tatone ma topics ati now for the first quarter. My teachers are now. In other words, we are gearing ourselves towards spiritual what? Development. Tane system evaluation. How are we going to evaluate whether they are developing spiritual? We are strategizing. Some people this is who bad way. And to measure say what was better. You want to know what's any what this Sunday. Next Sunday, Tawam Bible class, Garajala Sita the Chita Gatripon at Kukure, see. Can I trick about congregations Zakadaro? A good takas last week. Tago and this week. And your members are not able to Ataure. Satagata last week. That's an indication of failure of leadership. Question this is a failure of what? Because I'm on a system evaluation. Inomanikeza kuti member yako kana ichinge yaenda kumba ichano start a further. Touya takwendera mberi nechidzidzo. Upside teaching. I'm talking about strategizing kutishike kwatufara kuti dini tishike. Now we are saying kuti ta develop a curriculum yedu and tane ma teachers acho tane system evaluation tane system iyo. We are now saying kuti vanhu vedu vangudzidzira church inokurira kana kusira kumba. Church haifiri kuchechi. Shona ngabatika. Church inofira kubi. Kumba haifiri kuchechi ba. Patinobva kuchechi paya. Takuno criticize maridzo tiri kumba. Tine vana vari mumba watinavo. Ndokati uraira chechi ikoko. Patiri kubva kudzimba dzedu. Tataurana kuti mari yedu tikabvisa tikaisa mundiro inodyiwa. Ndokati urara chechi kubi ikoko. So isusu as leaders put the church in the remberi, we then need to see kuti there's much that is happening in the home. Ndakanzwa maridzi yakanaka chazo manero. Yakandiropafadza chaizvo. Pana uye kubaba. Yekuti dzinonga madzimai ndatori nezivo panhau dzechechi nezvaMwari kudarika varume. Ndokwa inofira ikoko. Kumba utungamiriri. Kuri kutotungamirwa nemudzimai namai. Asi kuchechi ndiwakuya uchidini? Uchida kutungamirira manje. Now, we are saying here, for example, today a series of lessons that we are doing. We assign every family could end up start on a particular issue. Family ekwakati ndimu just kutanga kutaura nyaya idzi musesa detasvika paBible study. In other words, we are going to vary our methods.
delivery. At the end of the day, mchona kuti kana pane system evaluation, kana tine ma different methods that delivery. The way we are doing our Bible class, we are going to develop zviri nani than vanhu vanouya musesandi havana pekunyorera penasha havana and vanoyanguya vanoda kuchechi auya kuchechi nguva yake hapana zvaanoitwa arongori munhu anoda zvaanoda hakuna anomubvunza kuti anonokerei achinonoka every sunday haabvunzwi maleaders nechibona vanhu vaivo vachimbouya hapana ane konseni nazvo hakuna kwatinoenda. Munobozere kuti sema leaders, we are going to give account before God on the last day. Kutovunzwa chako mfunge pakati nepakati makaita sei uyu chikunu ainonoka kuchurch every Sunday makaita sei naye, and we are supposed to give an answer. But at times hapana any system iripo to ensure kuti munobozere kuti pane leadership une kunyengerera mukati kwea leadership une negligence mukati futi zvinhu zviri zvakasiyana izvi. Pane pekuti kana kunomuudza kuti kasika kuya kuchechi tomuruza munhu asi at the same time ukaregera futi kumuudza futi wanotadza roho yako sechi saleader futi. And Jesus, we shall give account. Let me give an example. I always give this example. Kuvapakatanga church, Acts chapter 2. Kusika around 1860. Giving church. Vanhu vaya kusopa kumeri. Maleaders vakatarisa. From 1860 ma circumstances dzakadevelopa kuAmerica ndo paizointroduced nawe basket yekuti basket ngaririni ngarifambe. But church history inotiudza kuti movement yegiving right from Acts chapter 2 up to 1860 vanhu vaiuya vachisopa kumberi, and pagiving yaitwa kumberi maleaders vanenge vari kuno vakatarisa vanhu vachirini vachiuya. Why? And we see it right from the book of Acts chapter 2. Kuti vanhu vaiuya vachisopa vachisoita zvipo zvavo pamberi pevaapostoli ndizvonai. Even chirikadzi yakapaya Jesu akaona kuti yadini yapa. And we always see this and we trace it beyond the book of Revelation. Why? Giving is a counseling issue, and which needs leaders vanogona kubatsira kuti iwe uri teacher iwewe. What you are giving is not in accordance with what you receive. Never about the last day you are going to give account before God. Kuti munhu yakaramba achipa madhoradhoro. Yeti munhu yakanga ari aishanda basa rakati. Makaita chinayi. Leaders. Kuti chechi ikure. There are moments when we need to be firm. Muchechi kazhinji manyanya nawe kunyengererana. Kana uzodai wanobhatiza chechi. Kana udai ndanobhatiza tutora mweya wake at the same time. Leadership, yes, it's influence. But there's a moment where you need to make sure that things are happening. And we reach the same level. If everyone in the church, in accordance nekuwana kwa anoita, achipa according to what the Bible says, we could be somewhere as a congregation. But giving, one of the issues that are giving is teaching, number 1. 2, leadership. Accountability. But atanga isusu futi. Nekupa waisima leaders. Atidili futi. Atipe futi. And at the same time, teta na ukondura mari zasina kudini futi. Zasina kupa futi. Na ngwaidia famba. There are many more things that I could have mentioned. But I did mention the punishing chinonzi leadership. Ndikataura pane chinhu chinonzi church development. Kana church development kutinge iripo pane a blessing of good leaders. Ma leaders vanoziva kwavari kudini? Kwavari kwenda.
And then tikataura kuti pama-leaders, let's develop ourselves. Kuti tirambe tiri relevant kuma-followers. Tikataura kuti besides nawe yekudevelop ourselves, ma-leaders vanhu vanofanira kuva nemuono kunofanira kuti kunge kuchidini? Kuchienda. Uye kwatofanira tichienda as a church. And then we plan how to get there. And we action the plan. Kuti gone kusvika vanofanira tidini? Tisvike. And we are saying kuti zvinhu zvese zviitike izvi zvinoda kuti tikwanise kugara pasi. We organize ourselves and we define ourselves. We also evaluate ourselves. Even sema-elders kugara pasi kuti munyasomezha kuona kuti vanhu venyu ava vachiri kuda here kuti murambe muri ma-elders vamungoni kana kuti havachadi vaguta nemi. So we need to evaluate ourselves. Kana tiri committee vachiri kuda here kana kuti hazvichaiti. So we always need to go back to the drawing board. Kana vasisatidi, maybe pani pataka tichikanganisa ndepapi tipa-improve. And then we move on chidini. Asi zvimwe zvacho maybe hazvichatoiti because uri chidhakwa chinotozivikanwa kuti tarambo chingotungamirira hazvichadini? Hazvichaiti ba. Chingoregera hako. Chiendera chii? Chiendera mberi. Mwari vatibatsire to develop strong leaders in the church. And we try to action zvinhu tive vanhu vakarongeka as a church zvichitangira kuma-leaders kwacho. And that way you are going to see the church inodini? Inosimuka. Mwari vatibatsira tire zvakanaka. Nguva yedu yapera zvayo. Vazimu ndotiro mudoko 1. Zvakanaka. Zvimwe zvinhu zvinongana nefeva. Handingasiye mudzidzisi wangu asina kutaura. Anofanira kuti anombotaura chete. Yes. Tatenda nechidzidzo chakanaka mufundisi. Chandingangokurudzira ma-church members na-leaders ese ari panapa. Let us have a church curriculum. Takamboitaura makore akawanda, you know the story. Vamwe vakati church yakutangoita curriculum zvakabva kupiwa vafundisi vakaita T8 right, left, right, center, whatever. Church hakuna vatinoenda tisina church curriculum. Kuti zvatadzidzisa ndezvizvizvi, zvinoda kudzidziswa ndezvizvizvi. Nokuti vamwe mukaenda dzimwe ngazvidzidziswe kumusangano, kumusangano izvi zvinosvika kupi kuchechi. Saka dzunguva panapa nechida masocial whatever, but church ngaite church curriculum yayo. Thank you so much. Curriculum at a local level, local congregation. An attempt was made to make a national one. Every year, just some issues, and then few people will sit down and develop. And then our congregations will fine-tune it to their needs. Things like that. And then, of course, it was criticized. But that's the way to go. Maybe drug and substance abuse, how do you address it? Current challenges, how do you address them? And then going on like that. But no angle where he is coming from. Definitely, that is needed. Ndandiri pari kuoneka vamuchingami pane nguva yavo papresentation vataura nenyaya yekuti if you stop learning then stop leading. Then vataura futi zvakare kuti ukadzidzisa munhu akasvika papoint yawaida kuti asvike, you have to stop leading or let them go. Andedeka. Now you discover kuti as a church or the Church of Christ in general, pambotaurwa mastages ekuti growth and change yakashakati, you discover kuti most of the congregations dzatinadzo tokwanisa kushaya kana 1 iri pa growth pekuti iri kukwira. Now chii chiri kukonzera pataurwa nenyaya leadership neinfluence inosvika pakopera hama dzangu, oro leader anosvika papoint yekuti potential yaricha chinyi maximum, hauchakwanisi kuita something new. Saka ndipo munoona kuti mukatora mufundisi Sweti nhasi mufirst year munoona pachechi bitman numbers ari kutaurwa, ma-new activities, ma-new ideas anoramba achidini achiuya. Gare tosvika kuti papoint yekuti one amazaona to relaxa agarisika atambarara, esinyaya kuti atambarara ba zvapera zvakwanisa kudini kuofa. So if the church had a system ye rotation anosvika pa maximum
then pouya someone wotangira panotangira usviko pamaximum pake poenda someone, but because takutora machurches ekumaterritory kwedu ukati twalidha maelders acho akangozi ndieelder nhasi yakuti tonge permanent office, saka kutoite zvaanoda kusvikira adini afa. Saka akatora kuti mufundisi anotsvaga mufundisi ine way yekuti anofanira kunge achiya zvaari kuda kungoita semaelders. The other day a certain congregation approached me, wabva wanditi mufundisi, how can you work together? Ndikati no, mataura zviripo, mataura machallenges enyu, muri kuti chechi haisi kunatsa kudai o. Saka izvo zviri kukonzerwa nesetup imboripo, saka ndikauya munonditendera kuita setup yandinoda. Because handiwi pane chakafa kare mori ngazvimuke, because handikwanisi kuchinja zvese. Wakati hanzi wakaoma musoro, ndikati it's fine, ndogara hangu. So leadership yataurwa nawo muchikani, as long as tiri prepared kushifta maposition atisina influence, chechi charambe chenda musango sezvairi kudini, sezvairi kuita. And most of us one influence, tiri panapa tikasimudza wafundisi uri panapa ka, going to suit hapana. Most of the what are hapana wafundisi? I mean kuti tikasimudza wafundisi uri panapa muchiona kuti wakawanda. Wafundisi wakaungana panapa, it's more like a preacher's lectureship. But avhoko enda wasipangwa kutorina varume wacho. Oroka wasikwakabhoko varume vazhinji wasara. Influence inosvika painopera varume. Ende varume vari panapa wacho chacha vazhinji wacho they are just varume vemuchechi musi weSunday. Ende wakatongobuda zveuchechi watodini watokanganwa. Their leadership is just on the vari pafront pechinyi pe1. Influence chaiyo yokutungamira chechi kuti ende mberi hatidini ba. Hatina ngatite step down. Topa vamwe mukana wekudini wekutungamirira be it eldership dzikoni kana kuti chairman handizvo zvichandiswa vanhu kudenga zvichatotira wakawanda because tiri kudziura basa ramwari uende ndini. Thank you so much. Nguva yedu yafamba. Zvakanaka. Zvakuchaita panapa ka. Alright, zvakanaka. Saka pari zvino ndichapa vaswaro vazopa vamungoni mic. Mwari vatiite zvakanaka amen. Mazvita mufundisi regai tiitwe kutenda zvikuru. Ndiwe ndinokumbira chinhu chimwe chete. Chikumbiro changu chiri kuuya kune vanoparidza. Kana uri munhu anogadzira sermon Saturday manheru, regera kuparidza. Ngandidzokorwai. Kana uchiziva kuti uri munhu anofarira zvekuparidza asi uchigadzira sermon Saturday manheru kana Sunday kuseni, please stop. Zviri nani kuti tiwane, nokuti kuparidza zvino igadziriro yakakura. Haisi nyaya yekuda kungopindura kana kundodziisa mharidzo. Uye pakati pedu pane vamwe vari kuenda mazuva ano pane AI ndizvona ika. Right, munhu wongondodai sobva angotora. Zvokuti imi mega munhu achiparidza apa kune vanocherechedza, vanoziva kutera mharidzo. Munokwanisa kunyadzona kuti mharidzo haisi yake nokuti hazvisi kubva mumusoro. Saka ndinguva ndinokumbira nemhaka yekuti ndokumwe kuri kubva kusakura kwani. Unofungidzira kuti wagona, unofungidzira iwe hausi kuerenga, hausi kuita sei, uri kungotora wodzisa wodzorera. That's not good for a leader. Kutaura nyaya yema-leaders. Kutaura nyaya yevarume vanoita watinotarisira kuti vanoita sei? Vanoparidza, vanopa vanhu zvekudya. Ndiri kukumbirisawo kare, wakakura kare vanozviziva. Ana amai kunzi zvinzi anogona kubika sadza, raikwatiswa roshinyira, rozopakurwa. Baba waiti wakangondotimba musuwa kudai, waibva watotaura kuna amai kuti sadza harina kushinyira. Waibva watokwanisa kutotaura sadza harina kukwata. Ndiri kungokumbirawo izvozvo chete, uye tisasimbisana pazvinhu zvisina basa. Mwari vatibatsire. Amen. Church of Christ.